ndobva ndanzwa kuti ane mukadzi waari kufambidzana naye. Handina kuzvitorawo hangu serious nokuti mukadzi uyu anove mwana wasisi vangu. Asi ndaishamisika kuti pandinosvika vanobva vaudza musikana waya kuti iwewe suduruka nokuti mai vaiva vari kuuya. Chakazondishamisa ndechekuti baba vekwangu vakavatengera musikana uyu imba akugara kune rimwe divi. Musikana ndobva ndicheukira ndobva ndibata kola mbva nditi atanga kutuka zvikanzi musatanyoko hure. Izvi zvemachembera titombozvikwanisiwe murume wayakatondiudza kuti arati iwe wakachembera ndaunake ndachakuda nokuti hauchaende kunguva. Chikomboni chete kuti vanhu havana respect age chete yekungotarisa wega sokuti munhu wandiri kutaura naye of course kana tichinyengwa mulevel imwe chete haisi nyaya muri kunyengwa mulevel imwe chete nevarume venyu vavo vanenge vachiita zvinhu zvakadaro. Zvekunyengwa haisi nyaya yedu yatingashupike nayo maningi. Munhurume anonyenga vakadzi vanoda. Handisi kuvarambidza kana kuvapikisa. Ini chadakaramba apa kutukwa. Vanhu ava vanodanana zvokwadi nokuti vaitorara mumba mangu vakatowanikidzwa nemwana wangu mukomana. Asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Ndikataura manyepo ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Ndawamdana mambongezi. Zvidera zvandimangarira nasimba kampira. Chataura chokwa changu chese. Ndikataura makwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Ndiye mwezi wakamangarira wa. Ndakamangarira Moses Kusai. Hongu. Tiraidari nyaya yamaita kuti mutauri pamberi pemadzimambo. Inini ndinogara naMoses Josiah ndofunga taane 15 years tichigara tese. Mushure mekunge tichigara tese kudaro taigara kuno kuChegutu kumuvhuvhu. Asi zvakazoitika nezvokuti tine imwe imba iri kugadzema kuno vanhu vokubasa. Saka zvatine imwe imba iri kugadzema kuno vanhu vokubasa. Umwe wangu akatanga kutakura hembe mbijana mbijana achidzosera kupi kugadzema kwataigara. Saka indakangozvita asi zvokuri kubasa hapana chakadi chakaipa. Aishanda achibva kuno kuChegutu achienda kugadzema everyday. Asi akazopedzisira asingachauyi kupi kuno kuChegutu. Ndobva ndabvunza kuti chikonzero nei vaangonditi andakamanikidzwa nebasa ndinomanikidzwa nebasa. Mushure mezvo kubva October ndobva ndanzwa kuti ane mukadzi waari kufambidzana naye. Handina kuzvitorawo hangu serious nokuti mukadzi uyu anove mwana wasisi vangu vandinoti sisi pamutupo. Ndakatotanga kugara namai vemusikana uyu aine gore. Saka zvadaro ndakabva ndangozviiginowa panguva iyoyo. December kusvika December ndazvinzwa muna October kusvika December. January ndobva ndazofonerwa nemukoma wemusikana iyeye wakare futi achindiudza uri musi wa23 January zvikanzi zvamakagara ikoko muri kuziva here kuti kumba kwenyu uku murume ari kudanana nemunin'ina wangu asi hazvisi kundifadza ine hazvisi kundiitira. Ndobva ndauya uri musi wa23 kugadzema. Ndobva ndabvunza baba vekwangu ndichivabvunza mubva varamba zvakadaro mubva ndadzokera futi kuChegutu kuno. Ndabva ndazouya uri musi wa26 ndobva ndabvunza zvekare ndobva varamba zvekare. Asi ndaishamisika kuti pandinosvika vanobva vaudza musikana waya kuti iwewe suduruka nokuti mai vaiva vari kuuya. Ndobva ndagara zvakadaro. Ndobva ndazouya uri musi wa28 ndobva ndagara kumba. Chakazondishamisa ndechekuti baba vekwangu vakavatengera musikana uyu imba akugara kune rimwe divi. Asi chakandinetsa ndichida kuita mainvestigations angu haana kundinetsa kuita nekuti musikana uyu anga asingachauyi kwataigara kunogara mai vake. Ivowo baba vangu vachiramba futi kuenda kupi ikoko kunogara musikana nokuti ndokune mashops. Saka zvadaro ini ndakabva ndabvunza ndikati ko chikonzero nei zviri kudai. Ivo vakati hapana ndichingoavhoidha kutaura. Ndobva ndaramba ndakanyarara. Ndobva ndagara January wese naFebruary wese. Ndobva zvazotanga muna March. Zvatanga muna March musikana uyu akatanga kuti akandiona pese pandiona aine muzukuru wababa uyu anenge achingondituka. Pese pandiona anenge achingondituka achitaura masituations mamwe atinosangana nawo mukati mechimemba. Ndikauya ndikabvunza baba vobva vanditi imimi ndiri muri kuenda kunodena ikoko imimi ndiri muri kuzvitsvaga. Saka ndakabva ndashayauza kuti ndinofanirwa kudii
saka ndakabva vanditanzi mimi muri kunyeperwa nevanhu noti mimi hamuna kumbondibata ndobva ndati allright ndobva ndadzoka kuno kuchegutu ndobva ndauya musi wa16 April musi wa16 April ndobva ndasvika kuBlue Rock kumapasti 7 ndobva ndaburuka ndobva ndamira patara ndakabva ndaona musikana wayo achidarika achienda kukomboni kwatinogara aine vana vake saka ndakamira kudaro ndakamirira munhu wanda ndatuma kuti auye kuzonditambira zvinhu zvangu musikana weya akadarika achienda uku mwana weya wanda ndakamirira akabva azosvika patopera 25 minutes ndobva tatevera taakufamba tichienda ndofunga about 30 minutes dzakwana ndobva tasvika muchirodhi chimwe chandakatotarisa ndakacheuka ndobva ndaona worksuit reflector ndobva ndati kune muzukuru wana ndine musikana ne17 years ndobva ndati reflector havasi sekuru vako here zvikanzi havasi ndobva ndati ase wadaro zvikanzi havasi ndobva ndati aiwa ngatikone tiite sei tiende ikoko kwavari ndobva takona ndobva tatanga kufamba tichienda kwavari ndofunga takangosarira nedistance inenge 500 meters ndobva ndatsika mugomba ndobva ndadonha ndatsika mugomba kudaro ndakabva ndasimuka ndobva ndabatidza tochi time yandakabatidza tochi ava ndopa vakabva vacheuka vakamira nemusikana wavo pavakacheuka bva vanhu vanyatsoona kuti uyu ndiye munhu uya atosvika pandiri ndobva vatanga kutiza vachifambisa saka vakatiza vakadungamidzana nemusikana akanopinda une rake direction ina nhakutera kwanga kaenda nemusikana ndobva ndatanga kutera ndichishanda nereflector vanga vakapfeka saka lucky enough rekuti pagedhi pavanga vabuda kubasa pakabva pakiwa ndichingosvika ivo vachisvika pagedhi neniwo ndichisvika ndobva ndatosvika zvangu ndichitoseka ndichitoti shamwari ende unofamba ndibhigi ende unofamba zvako ende speed unayo ndobva ndakutoseka navo paipai ndakutoseka navo kudaro ndobva vatanga kuramba muri kundinyepera hechichi ndobva ndati but uyu musikana wemanje mwana wangu ndoda kumbonomutsiura nemuromo wangu pamwe angandinzwe ndobva ndasuduruka paipai ndobva ndaenda kumaini kumakebheni kunogara musikana iye ndichisvika paari ndisati ndanyatsosvika paari akabva adaira call yaibva kuna baba ava ndakamira parima akadaira vakataura conversation yavo yese ndichizvinzwa ava vachimuudza kuti mai vai vari kuya ikoko iye akadaira akati vari kuya kuzoitei kwakanaka here bva zvanzi heyo usabvume kuti wanga uri kunoku usabvume kuti wayambuka tara gara waramba musikana uya mvati allright bva zvanzi saka manje ko vakandibvunza zvisizvo zvikanzi handisi kuziva kuti uchaitawo seikoko uyu ndovadaira akati wese ndakatomwira so ndogona kuvaita ss uyu mvati whatever ndobva akakata foni yake ndamira pamberi pake musikana uyu ndobva ndati aiwa inini zvehondo handina kuvinga izvozvo asi ndauya kuzokutsiura nemuromo wangu kuti kana uchidana nemurume wangu siyana naye ndobva ndicheuka mva aseka mva ndati ndiri kukutsiura ndati kana uchidana nemurume wangu siyana nazvo zvauri kuita ndobva ati mandiona kupi mva ndati izvozvo izvi ndiri kubva ndakadungamidzana nemi kwandakuona watiza uchiuya kunoku asi kuti ndinasuura nezvakungwai ndachida kunobata murume wako first wanga uinaye musikana ndobva ndicheukira ndobva ndibata kola mva nditi atanga kutuka zvikanzi musatanyoko hure murume wauri kutaura ndeupi moses 15 years amunotaura kuti makagara mese andi unondiratidza muri ndobva ndatanga kukanuka kuti ari kutaura zve15 years andakagara nababa wavo yakazviona kupi ndobva atanga kundituka zvikanzi wakajaidzwa seri kukajaira iwewe manje iwewe ndoutondikanganisa magariro ekumba mangu iwe unoshungurudza murume everyday anondiratidza mameseji ese aunomusendera uchimushungurudza saka inini pamurume wena ndisi kusiyana naye uchiapa uchiri kuungudza uchachema zvako ukaona musi wandinokwira bhazi ndichienda kuchakari ndoda kuti ucheme kudarika ipapo ndobva ndamuti inini zvehondo newe manje handisi kuda chiregedza hembe yangu mvaramba kandibata kona ndikati iwe uri mwana wandakaona iwe uri mwana wasisi vangu saka ini ndinokurespekta ndinokunyara ende zvehondo newe pari zvinhu handisi kuda ndinoziva kuti ndine saizi dzako dzaunogona kurwa nadzo kumba kwangu but sofa zvehondo newe handisi kuda zvikanzi zvauri kutaura ini nonsense ukaona murume asingakufonera asingauyi kumba kwako chiziva kuti haasi kuda iwe usamanikidze pausiri kudiwa kuti udiwe ndobva ndati wai uri kudaro zvikanzi hapana chandisingazivi murume wako ndakatondipa simba rekuita zvese zvandiri kuita izvi ndobva ndati zvikanzi amanyasi ndambokuriratidza my true color because kana ndatoona kuti zvekuti tigare nababa vazviri kutonetsa beta titoita ari mwana ndobva ndati shoko iroro wakamborudza futi mai vako mushure mekunge vakutsura zvikanzi izvi zvemachembera titombozvikwanisi we murume wayakatondiudza kuti arati iwe wakachembera ende haunake ende achakuda nokuti hauchaende kunguva saka siyana naye usamanikidze munhu zvaasingade ndobva atanga kupopota akatanga kutuka achitaura zvakawanda ndobva ndamuti achindisiya ndobva andisiya zvikanzi andiye kune murume wacho ikokoko ndonomuudza kuti ngaasarudze mukadzi waari kuda kubva nasi anofanira kusarudza mukadzi waari kuda because asanditambise bhora risina mweya ndobva ndati allright handei takabva tatanga kufamba tichifamba kudaro iye akabva afamba pamberi vanosvika pashopo yemuzukuru ava vanonzi tadiwa wacho ndobva adaidzira kuti tadiwa mvadaira akati yes gogo zvikanzi tadiwa zvikanzi gogo vangu chaiwo mati kudii gogasi zvikanzi uyaunzwe zviri kuitaura imbwa iri panapa zvikanzi imbwa ipi zvikanzi maidhivha zvikanzi
imbwa hanzi mupurwa hanzi imhuka ipi inonzi maidhivha zvikanzi me uyu mvadaidzira kuti mupurwa zvikanzi aiwa haisi mupurwa iwe igwere weshe iye mvadaidzira futi zvikanzi aiwa ikamba futi because haizive iri kuramba ichimanikidza paisingadiwe iye haioni nokuti ari kuziona kuti apa haasi kudiwa ende hama dzemurume dzese hadzichamuda ende iye ari kuramba achimanikidza munhu zvaasiri kuda saka imupurwa uyu ndobva vatanga kutukirira paipa vachituka bva vakokorodza nasikana vanenge vakati wandei vachiti handei ikoko kuna maidhivha kwacho kune murume wacho tinoonesana ikoko saka indakabva ndangofamba chidistance mva ndanomira ndichida kuti ndione kuti vari kuteera here ndakutoita kunge ndini leader wavo ndichida kuvamirira kuti tifambe tese indiri pamberi pavo ndobva vatanga kutuka akatuka zvimasecrets mazhinji emumba mangu ese akatanga kuataura asi zvakandibata pamwoyo ndikazova toti uyu musikana zvizhinji uyu hapana kwaari kuzviwana baba vavanga arangoti vadana nemusikana uyu mamwe mameseji andaisa kuma1 o'clock zvese zvokuti wakatakura hembe dzemurume uchienda nadzo wanga uchifunga kuti achafa here ende izvo chikutodhakwa kwandiri kutoti ndakatopiwa mari nemusi wesatidhe yandiri kutodhakwa nayo apa ndikuda tomirira nhasi watondikanganisa nachida kutopiwa mari yekuru kwamusoro akatanga kutaura zvaanoda ini ndobva ndanyarara ndobva ndatanga kufamba ndatofonerwa nomumwe musikana akanditi muri kuuya here bva ndati auya kuno pane vanhu vari kutouya vakawanda ikoko ndobva tasangana nemusikana wayo bva taenda tanosvika kumba ava ndina chandakataura navo panguva iyoyo ende iwo havana kutaurawo neni ndobva ndasvika kumba kwaikoya ndakabva ndafonera nzvadzi yavava ndichimuudza kuti ndozvaitika kuno akabva ati ahoraiti ndichauya mangwana ikoko kuseni ndobva ndagara mangwana ndakabva ndarara mangwana chokuseni tete vaya vana kuya mva ndafona futi ndichivabvunza kuti komadii svika zvanzi inini maiguru ndiri pamunamato ndikati ingwani munamato wamuri ndo wandiriwo ndosana ndisina kukwanisa kurwisana nemwana uyu nokuti munamato wamakatobata ndo wandakatobatawo inini ndobva zvanzi ahoraiti saka ndichauya ikoko ndobva ndati aho saka ndakabva ndazogara the following day yacho manheru ndobva ndaenda futi kumakebheni kwekwe musikana mva totanga kufamba achitoudza vamwe wake achindiona chidarika zvanzi ende ndakavapedzera nezuro ndakavapedzera vada kuramba achindishungurudza murume akandiudza kuti inini handina ukama namaidhivha parutaura tanzi takanyengana paukama murume uyu murume akanditi hanzi mwana akaroora kumba kwenyu ndewamaidhivha asi wangu saka iwe hapana chinotikonisa kudanana inewe nichamira newe kusvika murufu usatedzere zvechemberei iri kupupa nekuchembera iri kupupa nekuguma kuenda kunguva asiyana naiwe handichatomuda ende hatombonaki kana handichatomboda nezvake saka indobva ndangodzoka futi ndikaudza ava chese chandinenge ndataura havana chavanokwanisa kuteerera saka inini ndakazviona ndikaona kuti nguva yareba ndichinetsana nababa ava asi ndichiti ndikavaudza kusaidi kwangu havana chavanodaira chisvinu havana chavanokwanisa kundikamfotawo kana kunditi aiwa zvakadai zvikamira zvakadai zvese vanenge vachingoti imimi ndimi neproblem imimi ndimunofamba muchinditaura kuvanhu asi iye akatorara nababa ava anoyaienda kumashops ikoko unotanga kuparidzira aiwa ndazorara navo katatu aiwa baba vanondiitira asi mai aichembereyo ndoda kuti ndidisturb ndoda kuti ndisiyane navo otanga kuparidzira ndoya ndichiudza ava kuti imimi ndimuri kuita nyaya dzekugadzira asaka ndakaona zvakandiremera ndobva ndangoti ini regai ndisumuke ndinomhan'ara kwavamurungeni ndopandakauya ndakauya kuno kundofunga musi wekutanga ndikataura navamurungeni vakatonditi nyaya yenyu iyi muri vanhu veukama imbodzokerai munoita 3 days timboona kuti veukama vekwaka hapana here anozokwanisa kutaura nemi kana kuzokugadzirisai zveshuwa ndakadzokera kumba ndikanogara ma3 days ndobva ndaona kuti hapana ndopandakazodzoka futi ndikati nyaya yena nhasi yakangoti zizizi ini nababa vekwangu hatisi kuwirirana nekuda kwemukadzi uyu because ivo vari kuti vanomuda asi uyu mukadzi uyu mwana wasisi vangu ende mwana wangu mukomana akaroora kumba ikoko akabereka mwana ane7 years ende kudanana vari kudanana zveshuwa zvekutoti izvozvo vakamutsvagira basa kumwe kunonzi kurediata kwafrank ende 2 days idzi vanga vachiswera vari vese futi ndikavabvunza futi votanga kundituka votanga kundiharasa saka inini dare ndakuuya pano kuti mundibatsirewo nokuti imba yangu ndoida murume ndine 15 years ndinaye asi handina hangu vana mukadzi wacho anonzi chiedza uyo akagarapo ndori pano zvake akasunungwa here kudai akapiwa samunhu wakagara kunze kwedare zii chiedza makagari pari mukagaro anzi chiedzani chiedza tembo papana chiedza tembo natadiwa tembo ndova ndakamhangarira nyaya yekundituka nokuti pesi ndane mwedzi wese vachindituka zuva rese ramwari mati mwana wenyu mai vake ndakatanga kugara navo aine gore kuchinhoi uyu musikana uyu kutanga kugara ndati hama yenyu iye hama yangu nokuti mai vake ndinovati sisi munovati kana kuti sisi wenyu ndisisi vangu aiwa vasisi vangu sisisi vemutupo
tipei pepa ramina rambo papepe zvatiri kutsvaga ndechekuti vanhu rudzi rwevanhu rwevhamaindi vachena vari nguva vakadii paukama havawanani hakuna kuna saka taida kunatsoziva ukama hwenchawo saka wakamira pakuti makagara namai vacho. Ndakagara namai vacho. Mwana wangu mukomana ndobva azoroora mwana wasisi vake uyu ndobva vaita mwana ne7 years. Muzukuru wandinogara naye mumba mangu izvezvi. Mwana akaroora mwana wemukoma wachiedza. Mukoma wachiedza mwana wake. Zvoti ndikatoona chiedza iko zvino izvi ndomuti severe amukurungai. Noti vana vedu vakazoroorana. Mwana wasisi vake nemwana wangu. There is no biological relationship vakadai. Saka makunda kuna nyiti kuda kuashaya kana. Kuti kuroora kwemwana wenyu mwana wehama yewe hapana biological relationship. Unless mwana wenyu ndiandone ukama mwana wenyu ndiane ropa rimwechete nevayo. Kwete imini. Saka hasi mwana. Paukama pao mwana tadi tamubvisa. Vakuru ava makagara navo vakakuroora here kana kuti makangogara zvekungowira? Takagara sita makore 15 years tichitogara tese muimba imwe chete tichitobikirana. Vakanga vakaroora here kuvabereki venyu? Ndaingogara ndichitaura zuva nezuva asi vaingoti mari yacho handisati ndaiwana, kana ndaiwana ndichazounganidza kuti ndiende kunozivikanwa mumba kwenyu. Mutemo wakanyorwa munoziva here nai vakuru imi? Mutemo wakanyorwa pamusoro pekugarisana munhukadzi nemunhurume vasiri veukama munoziva here? Hongu ndinoziva. Unoti chii? Unoti mukagara kana 1 week kubva kana pa1 week anenge atove mudzimai wako unofanira kuroora. Saka muri kubvuma kuti vane kodzero yekukumhangarira semurume wavo? Handizviramba. Asi uyo makanyenga here uyu? Uyu ndimuona ndimainini vangu munina wangu akanga akaroora sisi vake. Sisi vake amai vemuzukuru vavo here kana kuti? Mukoma wake uyo akanga akaroorwa nemunina wangu. Saka muramu? Muramu kwandiri neuyo mukoma wake. Ukama wacho mupamombe wakapiyana. Uyo muramu wenyu uyu? Muramu wangu. Tokanganisa koti muno. Yani munhu ari kufurira zvinhu zvakashata kudaro so. Munino nyakaroora mukoma uyu? Hongu. Abva aita muramu? Hongu. Ava vari kuti mwana wemukoma vabva vaita mwana wabva anorora futi mwana wemukoma uyu futi. Mwana wavo vakazororawo mushure mekunge munina wangu inini akaroora mukoma wevanhu. Muni chaibvamba chakaomarara nai. Saka pamashoko amakatukwa nawo amunoti imimi amai makatukwa nawo ndeapi neapi? Mataura statement yezvamakaita but hatisati tabata shoko ramakatukwa naro. Hanzi iwe hure siyana neni. Hure hakusi kutukwa. Inzwa hanzi wauri kuti murume wako haasi murume wako. Havana kutukwa futi ivo. Asi nini mashoko yakangondibata because nyaya imwe masecrets emumba mede kuti ava vasati. Pasaizi yangu handisi hure. Ndokwatiri kuenda ikoko. Zvikanzi murume wako hande unondiratidza mhuri yacho yawakaita nemurume iyeye kuti ndibhilive kuti murume wako because inini akandiudza kuti handina mukadzi nokuti handizivikanwi kumba kwavo.
saka zvitikonanise kuti tidanane iwewe neni. Handipai baba ndambobvunza ndikati muziva here mutemo wakanyorwa pamusoro pedzimba mukati hongu mukati kubva matotisi 1 week aiwa 24 hours anenge amukadzi wako saka amai ava kunzi hure kudhifomwa kutukwa mukadzi wemunhu ane murume ane 15 years. Iye mwana aida kuita kurudzirwa here kuti mai ava vakamira sei nemunhu wavanogara vese vanogara pakomboni 1 maneighbors. Chikombonism chikomboni chete kuti vanhu havana respect age chete yekungotarisa wega so kuti munhu wandi kutaura nayo of course kana tichinyengwa mulevel imwe chete haisi nyaya muri kunyengwa mulevel imwe chete nevarume venyu vavo vanenge vachiita zvinhu zvakadaro but munhu wauri kutuka iye uchimudaro iye age chete age yake newe makaenzana. Handiti chipo chekuti uri kutuka amai vako vakakubereka. Kwete muramonyi hamuna umunyenga naiwe chedzi apa kana uchiona unoticha kwavo ndibankuru ndowakamira navo pawazobata mai avakora mati ndowakamira navo here vachienda kubasa vakabva vazosvika bva vabata kora aiwa vakamira nani indaitobva kumba kwangu chitoperekedzawo vana vangu kumba kwamama kubva makazoenda avari kunyepera kuti nekwamakazoenda muri mudungwe hai papo handizivi zvangu handini kuda wange usipo handandisipo wakabata kora unomuziva mati wakabata pahuro unomuziva here ari kupi ndivavagera ndivaka kunokuti wavaziva wakavabata kora imuchigara mesi wavabata kora tadza kuvaziva naiyo chedzi ngatibatsiraneko hauvazive asi unoziva wamunhu wawakabata kora mukaita mudungwe muchienda kumba kwevava ukatozotora muzukuru wavo muzukuru wacho ukati waudza zvawakateudza mukabva mukaenda asi hauvazive tingabvumi kuti hauvazive ari kuda kuramba mai ava oti handivazive but akanga akavabata kora vakatenda vese vakaita mudungwe kumba kwababa ava mhene zvaranogadzidza ne vakatipfuura nepamuzukuru wavo akavajoina gurupu yacho vachienda kumba kwababa but angaita kuramba kuti havazive ngaita kuti anovaziva akazovabata kora kuti havazive oenda vese vakaita mudungwe vachienda kumba kwevava iye kuti handimuzivi makes no sense. So kutuka munhu mukuru zvekunyengwa haisi nyaya yedu yatingashupike nayo maningi. Munhurume anonyenga vakadzi vanoda anoita vakadzi kana 20 as long achigona kuvachengeta vakadzi vacho. Customary law traditional koti kwedu hatina mutemo unozorambidza murume kunyenga vakadzi hazviko but kwete kuti munhu tikatarisa age nekugarisana kwenyu kwamakaita panoita munhu anotuka munhu zvekumushoropodza hure wakazoita sei ukadini dini zvinhu zvakadaro hatingazvitendere mucommunity pachivanhu chedu. Tikatarisa age yemunhu ndo inotirambidza kuti nyange tikanzi tazodai apa hatina patingazobvuma kuti munhu wezera remwana anonotuka mai vezera iro nekuda kwokuti wahwina kana inge ajackpot zvinhu zvakadaro. We don't tolerate zvinhu zvakadaro.
Saka tinoripisa vanhu vakadaro. Umwe wacho naripi Vamaponga ari kupi musikana ari mukati menyaya musikana ndinofunga ndane zve 2 months musingaonane naye ari kuno kuchegutu. Vanyarikani vese mukanzwa kunzi muri kuuya kudare kwaMambongezi mune muchivingaini. Saka pamunovingaini muri vanyarikani, fungisisai kuti takuendepi. Handiti mapawa ndo zvinoitisa kuti tigogona kubatsirana mangwana. Hakudi chibhanditi, hakudi ustabhoni, hakudi chii. Handiti mapawa kuno kunongoda kuti kana tatadzirana toya kuno toyananisana, vanhu vodzokera kumba vachiwirirana. Ndo chiri chikuru. Avo zvekuti mai ava muvazive, mukataura izvozvo muchitaurira inini mudare muno, mune makutotuka kana ini. Handiti mapawa. Saka zvinhu zvakadaro ustabhoni ihwohwo ndwandida kupedza. Kuti vanhu mugoti murungu wenu uyu tiri kumba, mogozoti murungu wenu uyu muri kuno kudare kwaMambo. Hatidi zvinhu zvakadaro. Mukaona munhu akunopotera kudare raMambo munyaya idzi dzakadai, anenge ashaya kuti ndomira papi, ndinofanirwa kubatsirika sei, ouya kuno kutsvaga kuti muyanane. Mukadzi kana asingachadiwe Vamaponga, mushonga wemukadzi anorambwa kuti veduwe patakatandara kana kuti patakatamba pakwana. Handiti pane kuti mugarisane makatarirana nekona yeziso mumusha. Dai misha yacho ichiparadzwa nevanhu vokusaziva, zvinenge zviri nani. Kwete mwana wemumusha anonotananga pamuri achiparadza imba yenyu 15 years. Mugere mese yaida kuparara muchiparadzana mega, wozonyengwa onyengwa kahake mune imwe nguva. Right, wanyengwa waita laki rekuti wanyengwa, hausiriwo kaunotungamira mberi uchinokanganisa kana kutuka umwe wako, because zvinhu zvakadaro zvinogona kuzosanganikana newe mangwana. Saka tikadaro so hakuna kwatiri tichienda, takagarisana paukama, ngatiremekedzanei paukama. Handiti mapawa. Saka uyo musikana asipo mudze yauye kudare musi wa16 azozvipindurira nyaya yake iyi, asaitarisire pasi nyaya yacho. Ambuya, makasvika here pekubata amai avakola muchida kuvarova? Hai papa ndina kusvika hangu pakadaro. Vari kurwara? Inde tozvibvirawo kumba kwangu, ndichizvienderawo kwandoenda kunofara. Saka ndakangosangana navo parodhi, vachibvawo kumhiri kwavaibvawo vachiuyawo kumhiri kwangu kumba kwangu, takasanganawo parodhi. Saka kuti vachitaura neni mune zvakanaka kuti kwanise kutaura zvokuti tinzwanane panguva idzodzo, vakakundikana. Vakutanga kuchitanga kuganduka, kutanga uchitongopopota. Manzwa mubvunzo wandabvunza? Ndaunzwa. Ndati makasvika here pekuti matsamwisana navo kana kuti vakutsamwisai mukachivabata kola? Takabatana. Handina kuti ndakavabata nekuda, takabatana kola. Makabatana kola? But pakutanga mata hamuna. So chinhu chinopa chiki kana chinotsamwisa vatongi inhawe kuti kana munhu ukabvunzwa, pane kuti uye wakatsamwisana nemunhu wakatadzirana naye, unenge wakauya kunoku wakatsamwira nesuwo futi, toda kutonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei kuti tikubatsirei. Handiti mapawa. Kudaro hakuitwe izvozvo. Nyaya iyi kusvika musi wa16
wandinofunga kuti toda kupinda mufainal yayo tichiipedzesa vamaponga. Nyaya yemupa menyu haidi matare kuti muigadzirise ipere. Handiti mapoa, inoda kugadziriswa nemi sababa vemupa imomo. Chamusingachade hamuchada, munofana kuchitaurira anofana kutaurira. Avo vanofamba vachituka vanhu avo vaudzei kuti aiwa mutuke munhu nekuda kwokuti nhasi zvadai. No, kwavanenge vachitukana of course vari kutukana ikoko kwavanotukanirana imadzavasi mune musipo ipapo, but mukange mazvinzwa tsiurai munhu kuti aiwa zvinhu zvakadai zvakaipa. Hautuke mukadzi wangu nyange svikanzi handichamuda kana kuti tarambana, haumutuke mukadzi wangu. 15 years it's not a joke. Handiti mapoa, kana magara makore akadaro, kana mava vana vanhu, chakanaka kuparadzana mune zvakanaka. Handiti mapoa, pasapinde vanhu vanenge vachifunga kuti vane mamuscles ekubatsiridza kusunda munhu kuti ibva. Handiti mapoa, inyaya yekungotaurirana. Kana muri imi mune word to say saizvozvi ndimi munofanira kunge muchitaura nyaya iyi pakati pevakadzi ava. Handiti mapoa, iwe hautuke mukadzi wangu. Muzukuru, nyange ukanzi wafarira umwe mukadzi wangu, haugone kuzomirisana nemukadzi anga achikubikira sadza mumba make muchidya kana kuti muchiwirirana panguva iyoyo mozomira makumutuka nekuita sei. Hazvisiri izvozvo. Handiti mapoa, kutonga nyaya dzehama mune muchitipa mutoro wakashata zvisingatomboiti. Handiti mapoa, tinofanira kutonga vamwe imi tokutsiurai tiri kudzimba kuti aiwa zvamakuita izvi munopedzesera mazoenda kudare kwamama, munopedzesera mazoenda kudare rasabu, munopedzesera mazodai, musaite izvi. Handiti mapoa, kuno kukouyawo vamwe kana taziva kuti muri kuuya sehama dzakadai so isi tobuda mumatara kosara vamwe vokutongai. Handiti mapoa, but handingazotadza kutonga dare remwana mudiki akafanana nevawa wokuti takabatana kola makuna kuna zvinhu zvakadaro. Mwana mudiki you remain mwana mudiki. Respect inongodiwa so. Handiti mapoa, saka ndaikupira kuti iye zvino ndimbokupai mukana vamaponga wekuti munogadzirisana nenyaya yenyu kumba in 2 weeks time to come. Kusvika musi wa16 munenge maane maresults ekuti amai ava vauya kuno vachitsvaga kuti at what position are you pavari nhasi. Handiti mapoa, zvinove nyaya dzisiri dzemuno, but munhu kana ashaya kuti ndoita sei hachisina kwaanotarisa achiwana anomubatsira, anopedzesera auya kumatara akaita seano kuti atsvage kudii kubatsirwa. Handiti mapoa, saka inini pandinoda kusiya ndapedza ndepekuti avo vanozorwa kana kutemba simba vanorangwa nemutemo wedu wechivanhu wekuti aiwa hatidi unhu hwakadaro. Handiti mapoa, vanobata tinoti makuku ekuti aiwa sori zvakaitika nemukutsamwisana, but inoti kutsamwisana nemwana. Handiti mapoa, chivanhu chakadaro hatichifarire kana kuzochida mudunhu medu kuti tizoti isusu tatendera unhu hwakadaro kuti huvepo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapoa, handine chikumbiro pani pamwe pavanipomera maya musa vari kutaura ivo kuti vakandibata ndakamira nevavava. Ipapo handisini, ini ndotanga basa na 6 o'clock kwandinoshanda. 7 o'clock dzavari kutaura ava ini handizivi. Vane munhu wavakaona akapfeka mareflector ivavo kwakuchimhaisana nemunhu iyeye funga vakauya vakandoona ndakamira pagate kubasa. Ndotanga basa na 6 iyo vari kutaura kuti vakasvika zvekuma7 ndobva vanditi aende munhu manya. Ndikati ndamhanya kupi? manzwa here zvandataura vamaponga? Ndapanzwa. Ndati maybe kana muri kumba muri mega
hamupanane nguva yekutaurirana hatitaudzane sevanhu vanenge vachingopopotedzana nekuita sei sei. chokwadi Iye zvino ndakupa it's an order from the court zvichibva kumunhu akamhan'ara mudare. Handitika wandiri kuti imimi kana muine dzimwe pfungwa nemudzimai wenyu, handitika endai mupedze nyaya idzodzo kumba. Handitika mapedza nyaya dzenyu, handiti mochidzoka kuno navo mai ava musi wa16. Handitika mambo tazodzoka nadzimai vangu ava munyaya dzedu dzese dzataitaurirana dzedu kusaidi kwangu naivo tapedzerana kusvika apa. Handiti ndizvo tapedzerana kusvika apa. Zvatapedzerana kusvika apa, handitika avo vanopinda munyaya dzenyu avo vachizonotaura zveuhure nekuita sei nguva nekudii, asiriwo mashoko atingagarire muno mudare kuti anotaurwa nemazera aya vachitaurira mai ava zvinhu zvakadaro. Handifungi kuti matare edu echivanhu angafare patsika dzakadaro. Ndo handiri kuti vachibuda muno avo tiri kuvapa mutongo wavo wekuti kana vakataura mashoko iwayo sekutaura kwavo kwavajekesa kwandiri kuti takazobatana kola, no, zvinhu zvakadaro hazvingaite. Handiti mazuva vanhu ngatitii kana tiri kumabasa, tikapinda mabasa anotipa kuti tive vanhu vasina respect, mabasa yawo yakashata. Isusu mucommunity sema-traditional leaders hatitenderi zvinhu zvakadaro kuti zviitike. But pane zvimwe zvatisingapindire zvekuti manyenga mukadzi uyu, manyenga mukadzi uyu, hatipindire because isusu mutemo wedu wecustomary law haukontrole kuti munhu aita vakadzi vangani. Handiti mapanzwa, haukontrole kuti munhu aita vakadzi vangani. Dai waikontrola taikutongai tichikupai mhosva. Saka haukontrole kuti munhu aita vakadzi vangani. Asi respect manje, tsika nemagariro akanaka mucommunity ndo basa redu. Handiti mapawa. Saka umwe asipapo ndo ndaida kunzwa kuti kweiwewe zviiwo zvakaitika. Saka paanouya akabatwa nemhosva yekutuka iyoyo tinomubhadharisa why ndo chinhu chinochenura dunhu redu. Kana munhu tichinzi tatadzirana mudunhu rekwamupamumbe mukaita zvinhu zvinotyora tsika dzedu tinobhadharisa munhu why. Havana kubhadhara mari yedare inouya rini? Mari yedare inouya rini? Ndati inouya rini? Titaurire kuti inouya rini mari yachona. I35 but inopedzisira yazowanda manje. Inouya rini? Next week musi wechina. Amai mari yedare tinanayo pachina ipapo. Pachina ipapo munosungirwa kubhadhara why kana kuti 100 US yekubatana kola naamai venyu. Une makore mangani? Ndina 32. Ndina 32. 32. Uri mwana. Saka kuita kwakadaro hatidi. Saka tsvagai mari yedare musi wechina 35 US. Why kana kuti 100 US musi wa16, 2 weeks kubva nhasi yekubhadhara. Kutyora kunhingi hamutsamwe muchidambuka makumbo kunge hwisi. Vanhu ngatiremekedzanei. Munhu mukuru mukaona zvamamasangana parodhi maona vari kukutukai, endai mupotere pane umwe kuti zvakuita amai ava munhu mukuru but zvavakundiita handisi kufara nazvo. Dare rinotonga ndabasa kuti munhu mukuru
munhu atadza ndiye anotongwa nemhosva dzekutadza kwake. Handiti Mapoa. Saka endai munogarisana zvakanaka. VaMaponga ndinoda maresults andiri kutaura ekuti masvitsana papi mumba menyu zvekuti hamutaudzane munoitana sei hazvina zvazvinotipa nokuti zvinoramba zvichiisa hondo mukati memba nokuti mune musina pamabuda pachena. Pedzai nyaya dzenyu kana madzipedza. Handiti kana muchitadza kudzipedzera ikoko modzoka pano mochiti aiwa nhasi ndadzoka kudare mambo nyaya ndiinayo naamai ava ndasvika pekuti zvakati. Hazvirambidzwe zvekare. Chakaipa kugarisana vanhu makamirisana. Panozonotora advantage dzevamwe vana vadiki vatisinganoti vapinde mumaafezi enyu vaita vadiki. Handiti Mapoa. Imi mukaita zvamaita mukapedzerana mukataurana zvamataurana mukapedzerana zvimwe zvese kudare kuno ndakutaurirai ivo vazive futi kuti dare rechivanhu rekwamambo harina parinolimita munhu kuita vakadzi vake vanodii vanoda but hatiti tikawana hembe nyowani dhara todii torasa. Ipapo hangu pekuti kudanana kwavo hangu kwavari kuramba handisi kuvarambidza kana kuvapikisa. Ini chadakaramba apa kutukwa. Vanhu ava vanodanana zvokwadi nokuti vaitorara mumba mangu vakatowanikidzwa nemwana wangu mukomana. Mai vemusikana uyu vakatopupura nemuromo wavo kuti ndiri kunyara. Zvese izvozvo ndozvatiri kuti. Saka izvozvo hangu ndoda kuti baba ava pamubhedha wangu wavaishandisa nadzimai vavo zvese vagari vakaziva kuti musi wa16 wacho zvekuvati vakadzi vavo aiwa ina handisi kuzviramba asi chatakaramba ini kutukwa ndosvika the very day ndozvatatonga pano zvataripisa munhu zvekuti hangu ipapo handina nyaya zhinji asi kutukwa ndikwana ndakangoramba chete. Madhira avo ngavaiti ndati izvozvo hatese mativa ngavaite nedare racho ngavaite izvozvo hatina patinopinda pakontrol yavo but nyaya hombe yandikutaura ndeyekuti hamufanirwe kuzotukwa hamufanirwe kurohwa nevanhu. Handiti Mapoa. Handiti saka ndopandasvika nenyaya iyi asina kuuya kudare ngaauye kudare tinomutonga asipo kana akaregedza kuuya kudare kuzozvipindurira musi wa16 ngaauye kudare. Saini saiwa.